Kubva nyaya dzekupondwa kwevanhu dzichitanga muGuruve, zviri kutaurwa neveruzhinji kuti mapurisa muitiro wavo une mubvunzo uri questionable, nekuda kwekuti dzimwe nguva pakaripotwa nyaya dzakaita saidzodzi, mapurisa aya anonzi anotora nguva kusvika panzvimbo. Izvo zvaita kuti vanhu vange vachifungira kuti mapurisa vari kushandidzana nevanhu vari kukonzeresa nyaya yekupondwa kwevanhu munharaunda yeGuruve kudunhu reMashonaland Central. Naizvozvo nezuro takauya panapa manheru tikataura nyaya yekubatwa kwaEnway Zvitsva, uyo anozivikanwa nezita remadonhorirwa rekuti Modho, uyo anga ari kupomedzerwa mhosva yekupondwa kwevanhu vanodarika vasere. Vamwe vacho vashanu vakapondwa imhuri imwe chete yakapondwa zvinosiririsa nemurume anofungidzirwa kuti Enway Modho, uyo anonzi akabatwa nemapurisa nezuro. Sekuona kwamazviita muvhidhiyo, Enway Zvitsva anoonekwa akaiswa ngetani akaunganirwa nemhomho yevanhu vemuGuruve avo vakanga vava kuti tawana relief, tawana kusunungurwa kana pachinge pabatwa munhu, zvichida tingaziva kuti zviri kufamba sei, munhu uyu ane vanhu vangani vaari kushanda navo, nekuti kupondwa kwacho kuri kuitwa vanhu kunharaunda iyi kuri kusiririsa, hakuna kumira zvakanaka. Mashoko atiri kubata kubva kuGuruve ari kutaura ivo kuti Enway Zvitsva uyu akazosunungurwa nemapurisa, zvichitaurwa kunzi mapurisa vati havana kuwana umboo huzere uri kulinga murume uyu kuti ndiye akaponda vanhu ava. Ndo mashoko mhuri yeZimbabwe ari kubva kuGuruve. Nyaya iyi yakatanga kutenderera nezuro manheru. Tazokwanisawo kubata mumwe murume anogara muGuruve Center, uyo atitsanangurira kuti ichokwadi kuti Enway Zvitsva haana kutombogara nguva refu ari muusungwa, sezvo akazosunungurwa pachitaurwa nemapurisa kuti vashayiwa umboo. Nyaya iri kunetsa ndeyekuti kuGuruve paOna Farm kwakapondwa vanhu vanokwana ivo vashanu vemhuri imwe chete musi wa11 December. Chiitiko chakaitikira paplot number 9 zvinova zvakataurwa nemutauriri wemapurisa Commissioner Paul Nyati, vachiti vakanga vasimbaradza urongwa hwekuferefeta nyaya iyi kuburikidza nekuvhima Enway Zvitsva, uyo ari kufungidzirwa kuti ndiye akanga aponda vanhu ava. Vanhu vakapondwa vanosanganisira vana vaviri, mumwe ane makore 5, mumwe ane makore 2, poita gogo Zvitsva vane makore 66 66, poita Loise Chiringaushe ane makore 37, kwoita Tendai Zvitsva ane makore 40. Zvitsva uyu anonzi panguva yakasvika neighbor wavo akanga achiri kuratidza upenyu, ndokubva atakurwa achiendeswa kuchipatara, akazondosvika kushayikira kuchipatara mushure mekunge admitwa kuchipatara cheGuruve Hospital. Ndo mashoko amhuri yeZimbabwe aripo maererano nemhondi iyo inonzi yakabatwa mushure mekutrekwa nemapurisa mumakomo ari kunharaunda yekuGuruve ikokoko, vachishandisa madrone pamwe chete nembwa. Zvakadaro zvinotaurwa kunzi kubatwa kwaEnway Zvitsva, uyo anozivikanwa munharaunda iyi nekuti Modho, kunonzi kwakanga kwaunza rusununguko, relief kuvanhu venharaunda iyi, asi pari zvino vasara vakabatikana zvikuru nekuda kwekuti mapurisa vakaregeredza murume uyu vachitaura kuti haana mhosva
hapana umboo hunotaridza kuti akapara mhosva yaari kupomedzerwa iyeye. Ndo mashoko atanga takabata muri Zimbabwe pachiitiko chinova chashungurudza vanhu kuguruve chekupondwa kwevanhu, asi mapurisa vanonzi vakaregeredza munhu akanga abatwa achipomedzerwa mhosva yekuva nechekuita nenyaya iyo yeye. Kune vashanya kekutanga, musakanganwa kutsigira channel ino kuburikidza nekusubscribe kuitira kuti poga poga patunaine nhau munova vekutanga kuziva zviri kuitika munyika. Musakanganwa kutipa muonero wenyu maererano nenyaya yataunza mudariro muchishandisa comment section. Hey!